Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya yatauya nayo ndeyase Wicknel Chivhayo anozikanwa nekutengera vanhu mota plus futi anozikanwa nekubira vanhu mari muZimbabwe vachipema netimu yavo yevarakashizani PF. Vadedzera kuti ivo vasive Wicknel kana uchida mota kumbira zvakanaka kuna vaNicholas Zakaria. Vanyora ivo vachiti ivo munhu mukuru anongoti makadini vaChivhayo ndinotenda nebasa rakanaka ramuri kuita kumasowe nekuvimba. Chikumbiro changu chinoti kana zvikatambanyuka kumberi uko mundiyeukewo ndini wenyu madzibaba Nicholas Zakaria. Ndozvataurwa naVazakaria vachingotaurawo zvakanaka panyaya yacho. Asi nyaya iripo ndekuti seWicknel ndanga achipindura achitaura pamusoro peimwe vhidhiyo iri kutenderera pari kubuda vaNicholas Zakaria nemumwe mufesi vachiita kuti vari kugadzira mota yavo vaNicholas Zakaria. Asi hapana chakashata chavataura. Wicknel aenderera mberi achiti zvino manje apa zvakuita kunge pane mhosva kana kuti pane demand yekuti vanofarira kufamba nepombi. Garai makaziva kuti I don't owe anyone anything, uye munhu ane mari yake anoita zvaanoda nayo uye haudzirwe. Ndozvataurwa naWicknel achiti handiudzirwe ini zvamuri kutaura izvo, siyanai neni achiudza vaNicholas Zakaria. Adedzera kuti iye maonero angu chete handisi kurwa. Vazukuru vambuya nanda munongovaziva pakadaro vanozotaurisawo. Aripo mumwe munhu auya akati we are with you madzibaba, well said and we respect you so much. Mumwe munhu akati wise words, salute, muri munhu mukuru zveshuwa. Mumwe munhu auya akati iye imari yenyika iyi Chivhayo, iwe sha unoita unoti ndiwe wega unoda kusimba here? Amana munofa mukadzisiya mari idzi. Asi vaNicholas Zakaria vazotaurawo futi vachipindura zvachitaurwa naWicknel, because Wicknel ari kuita senonzi vaNicholas Zakaria vanga vachikumbira mari, of which hapana pataona vachikumbira mari. Saka apindura Nicholas Zakaria achiti iye zvichida meseji yakasvika kwamuri nenzira isiriyo, tinoti dai matiregererawo. Handipo pakutongera vapfumi kuti kudai vashandisa sei mari yavo. Nicholas Zakaria vakumbira ruregerero. Asi vazukuru vambuya nanda vari kumira navaNicholas Zakaria vachidedza kuti Wicknel ngaadzikame. Mumwe munhu auya akati ndiyo tsamba yacho ichaverengwa nenyika here iyi? Mumwe munhu akati senator lecture musaitiswe even vakazoti chendai munoona Victor. So guys, handizivi tinoti kudi vanhu vatora zvinhu zvakawanda zvakasiyana. Aripo mumwe munhu auya akati makanyanya kumusekera sterek respect maelders. Mumwe munhu akati iko kuda kukumbirwa pambotaurwa zita renyu here ipapa pamuda kuti akukumbirei kuti mumutengere mota. Mumwe munhu akati this is hard Mr. Wicknel, soften your heart, muregerere vanhu. Munoswera muchienda kumasowe, kondo masowe acho here aya nekuti muri kutaura zvinhu zvamusingaona. Aripo mumwe munhu atidzokera unoona vhidhiyo zvakanaka iwe Wicknel, zvidumbu rako zidumbu zenene. Chii chauri kutaura? Wambonzwa Nicholas Zakaria achiti ndikumbirewo mari here? Anga achitotaurawo nezvemota yake yebasa achiti mota yangu yebasa yakafa chichi, kwete zvako zvauri kutaura. So guys, handizivi kuti munoionawo sei nyaya iyi, asi vaNicholas Zakaria vakumbira ruregerero. Thank you so much.